Radio Zimbabwe tinokuchingamidzai nemufaro pano pa Bombshell Television. Musha malatest musha zvinopisa ikurudziro yedu kuti kana uchinge wasvika panapa pamusha we Bombshell Television iri first time yako ndokurudzira kuti usubscribe kudzo channel yedu and mulike kuti video rionekwe wakawanda. So nyaya ndayanayo inyaya inosirisa, inyaya yekuti ndofunga muri kuona kuti officer vaumburudzwa ende officer vakagara pasi pa picture rapo iro hapakaipa vakanywa nevakomana nematsotsi vakatorerwa $2,000 vaitwa kafira mberi varohwa zvakaipisisa ende varohwa zvakaomarara. But zvinhu zvinongonyadzisa kana zvinhu zvinongomakisa kuti munhu wemutemo ndimi mobata mbavha hazvo pamwe pacho vanoyevo vakati but zvinhu zvokuti zvinongoembarasa ngoti unozongofamba wakunzi ndo ofisa vaive kurwa nembavha, ndo ofisa vaive kurwa nembavha and semunhu wemupurisa kuti uzonzwa raise $2,000 pakaipa zvinhu zvokuti unenge washanda hatidi kunyeba unenge washanda pane pakaipa pane pakaipa. But anyway nongoti taurai zvamunofunga mucomment section below kuti zvinhu zvakanaka here and what do you want to say kuna officer avo vakarara pasapo vatorerwa $2,000 yavo zvekuti panhasi vari kuchema and apa unenge uchema zvinhu zvakawanda mari yekuchipatara nemarwadzo nemari yako inenge yaenda pakaipa. Tongoti sorry kuna officer. So type zvaunokwanisa kutaura mucomment section below. Let's talk.